Darwin. Shirikuti kudini wachaku Darwin. Chifika ndeya. Yes. My Sendro. Huh? Ndiko mzukuru wangu. Ikoko. My best. Ya kuchallenge gogo. Hey! Si chaitika kumaona. Garai pasi. Huh? Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri bandiri mungadibe kufamba. Muri Zimbabwe tine murume watisina kutsvaka. Achitsika pano pandepfenyuro pambare studios. Pazuva ranhasi. Okay. Paka. Apindira. Kana mozoenda pa WhatsApp channel yedu. Aiwa, ati handisi kunyara. Ndotaura ndege. Ndoda kuonekwa, ndionei. Ndachema, ndarwadziwa. Achibva kwamabaka ndeya. Murume uyu akatomboita kaseo achitengesa dzimotokari. Dzikatorwa nekanzuro. Dzese nekuda kwezviri kuitika. Atori neswekwereti nemotokari dzevanhu. Yes. Ane prazi. Rainayo. Akatomboita chikoro. Atori nechenjimonga nemenzvimbo iyi. Ndakatombotaura rimwe zuva pano panhepfenyuro makore 2-3 adarika aya. Ndichitaura nekuushingi hwaita pane chimwe chikoro chiri kunzvimbo iyi. Okay. Nhasi adzoka muri yeZimbabwe. Chichanesa baba isasa. Zvandaitaura zvese zviya muri yeZimbabwe yaive nyaya yekuti ndakafamba ndakange ndakaromba. Murume uyu akura sei? Kana sikakanganisa ari kuma 60-70 years. Okay. Nhasi tinazomubvunza zvedu kuti asvika papi. Zvadaro zvikanzi ndakaromba ndine madzimai 2. Ndakaenda kune rimwe bhodha rataura nezita. Kwandakaenda kundi kwandakanoromba ndikanopiwa mushonga wandakasanganisa kusanganisira nemhonzi yetsvanzva kandi nhengeni ndikakurunga dziri mubhodhoro. Ndiri mukati mekukurunga ndopa takazoona mukati umo mane hove inonzi muramba. Instruction yanga apiwa. Kwakaenda kunoromba. Okay. Akanzi aite sei? Asanganise mushonga wakatemerwa iye. Atemerwa iye kusanganisira necooking oil. Atemerwa kudaro ari mukati mekukodzoka mushonga uyu. Nemhonzi ye mubhodhoro kanwa manichi muramba. Muhove inonzi muramba iyai. Ndokubvanzi paMaria uchaita iwewe. Gadzira ka cashbox kako kauchaisa pasi pesofa. Kanenge kakakiwa kachigara ipapo. Sofa iri paigara kudaro kaigara kari pasi apa maigara muine mari. Mari yakanzi iyo aitengeswe chinhu chinonzi mapirisi kana kuti cooking oil. Nokuti paakatemerwa mushonga uyu akasanganisirwa cooking oil. Right. Mukadzi wake pakazomutuma akaenda kunotora $20 imomo. Ndobva anotenga cooking oil ndobva atengera mai yake mapirisi ndobva chabvondoka. Pamba apa mangwana mukusena chimuka akawanikwa pasofa riya raanogara pane cashbox basi paine pakagara kamudhara kana ndebvu chena. Kasina kuwasa kutaura nako. Kubva ipapo mudzimai wake ari kuita bonde nikamudhara kaya. Iye zvakare akarobata zvinhu zviri pabasa apa ari kunzwa zviri kugwina zvese zvingori makitsi. Pekutanga akatora mari akanobhadhara. Imwe mari yanga akanzi auye nayo akaenda ne$11,000 akanobhadhara. Mari yakashota paakadzoka akunodzokera ari kuwanika pamba paipa pasina munhu rapadongo. Phone number achaiti. Ndokubva aenda kumaprofita ari kuguruve kwaakanzi uye nezvakati nezvakati tikubatsire asi ari kuti pane zvaakaona zvimwe zvinoratidza kuti anogona kuzvigona. Zvadaro muri yeZimbabwe. Pamba pake ane ofisi iri pamba pake. Pamba pake ari kuti shoko iri rakatombosvika kwamambo. Vari kuzviziva kuti vakanzwa kuti padhore ofisi yangu ndakacherera coffin. Ende ichokwadi ndakacherera coffin padhore ofisi yangu. Coffin isina chinhu. Isina munhu mukati. But ndakaenda kunotora mukaenda kumakuva. Pane zvinhu zvinogona kuiswa makapu kana zvimazengi zvinenge zviri kumakuva. Ndozvo ndakatora pisi yachona ndobva ndasanganisa nekambarure. Kangoma kanorova pasi kuika mbarure. Ndoka ndakaisa mukati chibva ndacherera. Uchipinda imomo aiwa mari ndinoita ende mari ndakandichibata. Zvadaro ndine muko wandakapiwa kuti madzimai angu ndinobuda nawo usiku ndisina kupfeka ndoenda nawo kumakuva vachinogezera kumakuva ende vakatogezera zvakare paguva raamai vangu vari paguva ravamwene. Saka iko zvino zvaakuitika zvachona zvaakunetsa vakadzi vachibva nditiza. Vakadzi vese vakatiza. Umwe wacho ari kudomboshava mumwe ari mutauni. Saka ndiri kuchema ndichiti izvo vakadzi vangu dzokai kumba. Pandakatanga mushonga uyu takanga tiri tese. Tibvise zvimine zviri kuitika izvi. Zviri kuitika kumba kwangu zvinogona kuti zvisazoita kuti mvura inaye mudzimba. Saka mukaenda pabhajikura lepte zvakare munomuona murume uyu achitozvitaura nezita.
Yes. Kuti ndini nengi. Dai mauya kwakati. Saka izvezvi mukaenda pa WhatsApp channel yedu muri yeZimbabwe muchatoona murume uyu aripo achitaura tamutora nezvimwe zvikamu. Kwanzi kana kwandinogara handisi kuramba kuti mundione. Ziya kuti ndo zvandiri. Saka chamunza pano pa National FM pa ZBC Mbare Studios kuzoisa chikumbiro chiziviso chekuti madzimai angu kana makateerera mudzimai wangu nengi na nengi dzokai kumba basa iri takabata tese ko azive kunogara madzimai ake asi vakaita zvokutiza achisipo pamba vakaita zvokutiza ari kungodza kuti umwe ari kudomboshava umwe ari kutaura akaenda ere kuna Natezvara akanotaura dambudziko rakapoti madzimai atisi ari kutotaura zvakanachiwa Natezvara ndiri kukumbira ruregero pabasa randakashanda nevana venyuro ngavadzoke tione kana muchida kubhadharo ndokubhadharai. Baba Isabel ari kukumbira ruregero pa National FM rekoti akaenda kunokumbira ruregero kuna Natezvara. Maonero angu handa kuenda kuna Natezvara pane nyaya yekuti kamudhara kari kumhanya navane mukadzi mudiki kaka mukadzi wake kawe mwana wevanhu kawe akumhanya sekuru pakaenda kunotora mushonga akapiwa miko enda unoisa mari iyi muka cash box kanoenda pasi pesofa ende kwanzizo kana muine 1000 kwanzi kana yakushanda inongoshanda ka 1 mobva mapinda imwe but aitengese zvinhu zvakafanana nemafuta nemapiritsi mukadzi wakabva cooking oil yepamba nemapiritsi amai vemukadzi vaiwa. Okay, akaudza ere madzimai kuti ndo mhiko yatapiwa kwataenda kunotora mushonga mari iri umu haibatwe. Ari kuti mukadzi ndakamuudza but handizivi kuti akarasika sei but pakakuita zvinhu ndakabva ndaziva kuti mahwana atanga ende chinoda kwanzi ini nasati andiudza ndakatanga kuona kamudhara kakagara pasofa ndo pandikaziva kuti zvatanga izvi zvinoda kungobata chiro mudziyo wepamba anenge ari magetsi. Mataura kuti cash box iyi yaigara yakakiwa makizi anga aripai makizi mukadzi akatopiwa kana akutopiwa akulonzera notora mari ka akanga atoererwa notora mari but zvaakanotenga ndo zvisiri izvo akanotenga mafuta ekubikisa nemapiritsi. So ndiyo yega mari inenge iri mucash box yaigara iri mumba mucash box imomo ndo makanzera unotora ende ndo kana uchichengeta mari ndo mainzi tora imomo kana mukatora imomo zvinobva zvaita shandisai mari iyo ichipera kawani ichipera muri kuya imwe